wedding with Madam Boss Chirongwa. Chandaka gara pasi ndika fungo kuti, let me take advantage of my name, Madam Boss. Ndoka noti imi ma fans, Madam Boss. Some few weeks ago, pane picture ka circulator pa social media ya Primrose Mugwagwa. Ndakatora picture iyoyo ndaka posta on my platform. Ndakati guys, kuwana kunosiyana. What can we do for Primrose? I want to know if service providers makau ya makawanda ndofanaka fandazvoti okay regetunze program inonzi my dream wedding with Madam Boss tichishandiso kuva influential tachirugaichironeta kungoshandiso zita ra Madam Boss she take advantage of iro zita rake ramakati gadzira imi ma fans pandaka posta pa social media. Vemachea vakati ndiri kuda kunza machea wevhenyu kana kuda kunza vhenyu wemadhiresi izvo zvindangochena ndiripo pano izvo zvindiri mujenjemu unoti kudiko nemuchato akuchato wa Primrose yes and all what rukuita iko zvino tiri mujenjemu men's wear tave kuzotsvaga suit ya groom ya Allen tisingapedze nguva Allen uri kwero koi koi Mr. Allen mofela mofela Muchato, but Muchato, Mugwagwa, Mugwagwa, yes.